Ndinotoita zvekutotengesa nyini. Kana tichitaura zvenyini. Tinenge tichitotaura iyo chaiyo yacho iyo. Saka ndanda kutonototi ndikasatosangana nemurume ndasasatonzwe zvakanaka. Zvokutoti kana ningrini yacho nyini yacho inenge yakutovhita. Zvokutoratidza kuti yakutoda murume. Seipapa handichatogutsikani kana nevarume 3 nenda kutoda zvinototangira pa10 zvichikwidza. Kuti ndinyatsonzwa kuti panapa ndarara nevarume zveshuwa. Asi nini ndikanyatsobatwa. Ndoda hangu mazamu aya ukanyatsondibata mazamu zvakanaka. Aiwa. Pane pasisina kumira mushe. Aiwa, inini ndinonatso kumubvisa hembe dzese idzi. Ndinobata kubva kubvudzi. Kusvika rekuzasi. Ndichibata nzeve dzese idzi. Mboro yacho iyoyo ndichiyamwa. Aiwa, zvinotopedzera zvanyatsoita chaizvo. Saka gumbo rinenge richiuya panderani? Nderangu inini. Ndiwo rinenge ratoya apa. Kana kuti kugarira 180 chaiyo ndiri pamusoro pemboro yacho. Ndichitenderedza chumu. Saka mastaira acho akawandisa. Right, muri Zimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1. Tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Chirongwa chedu Touchline Hour chiri kupfuurira mberi apo patinenge tichiita hurukuro nevasikana vanotengesa bonde. So nhasi panapa mukatarisa ndina vatete vandakagara nawo toda kumbonzwawo kuti wanoshanda sei uye zvakamirawo sei kusaidi kwavo. So thank you very much. Tinonyanya kukurudzira nyaya dzinoidzi kuti patinoita nyaya dzinoidzi mavidhiyo ana aonekwe nevana vari pasi pemakore 18 uye mavidhiyo anaya aonekwe nevanyarikani wari panzvimbo imwe chete nekuda kwemamwe mazwi atinotaura panapa haazoite kuti vanyarikani nevanyarikani wangu vachiteerera wari pamwe chete munoteerera muri kunzvimbo dzakasiyana. So thank you very much mazvita. Right, watete makadini? Tiri pangu makadiwo. Tiripo hedu. Right, handizivi kuti makasununguka here kuti taurira zita kana kuti zita tosiyana hedu naro? Aiwa, ndakasununguka. Zita rangu ndinonzi Kisha. Alright, munonzi Kisha. Munoitawo zvekutengesa bonde? Ndinotoita zvekutotengesa nyini. Kana tichitaura zvenyini. Tinenge tichitotaura iyo chaiyo yacho iyo. Ndozvatinenge tichitotaura. Alright, munotengesera kupi? Ini ndinotengesera kuSolomio. Okay. Saka pakashata saka munenge makatotsamwa munototengesa itori. Nyini yacho iyoyo. Yatinotengesa iyoyo. Munotengesa sei mimi? Kutengesa kwanini ndichitaura ndekuti varume vaivaye vanenge vachida vakadzi vekunze ndo vanouya kwatiri isusu kuTouchline. Alright. Saka kana ichinzi Touchline yakamira sei? Chimbonyatsa kunditsanangudzira Touchline kuti paTouchline panodanzwa pane umwe munhu asingatozivi kuti chii chinonzi Touchline. Vanongonzwa kuti pane vasikana vanomira paTouchline. Vasikana vanomira paTouchline vanoita sei? Alright. Vasikana vanomira paTouchline vanenge vachitengesa miri wavo. Kana tichitaura zvekutengesa miri wavo vanenge vachitengesa nyini yavo ndiyo vanenge vachitengesa. Vanenge vachitengesera varume vekuti pamwe mukadzi wachona haasi kumugutsa ndipo vanouya kwatiri whether haasi kugutsikanawo nemukadzi wake. Ndo zvinoda kuti Touchline. Saka imimi murume akauya kwamuri haasi kugutswa kumba, imimi munomugutsa kuti anonyatsodzokera kumba, right? Maiwe, ndinotomupedzera zvokuti kana kumba kwake kwachikoko haadzokere nekuti zvandinomuitira ipapo panenge pakatopenga. Panenge pakatoipa. Alright, ndinoda kupadzoka ipapo. Imimi makazvitangari ndikakutarisai makachaita wechidiki stereki kai? Ndakatozvitanga ndine 15 years. Zvekutengesa bonde? Ndopandakazvitanga. Chii chakaitika kuti pa 15 years hamuna kukasika kumhanya here?
idzo dzinyaya dzekusateerera vabereki. Saka ndeve nemukomana wangu wandidanana naye. Mukomana uyu ndichidanana naye kudaro zvakaitika ndizvo ndakazoita pamuwiri. Saka pamuwiri apa mukomana akabva atiza. Ndobva mimba iya ndobva yabva. Saka payakabva amai wangu akati chidzokera kuchikoro, saka nhasi asadi kudzokera kuchikoro. Semunhu anga ajaira kusangana nevarume. Saka kubva ipapo ndanda kutojairira kana kusangana nevarume 3 kana 4 pazuva. Wakasiyana siyana. Vakasiyana siyana. Saka ngei chii maidire kusangana nevarume 4-3 pazuva wakasiyana siyana. Zvinhu zvanga zvakutondinakidza. Saka ndanda kutoona kuti ndikasatosangana nemurume ndasasatonzwa zvakanaka. Zvokutoti kana nhingirini yacho kanyini yacho inenge yakutovhita vhita. Zvokutoratidza kuti yakutoda murume. Seipapapa ndichatogutsikani kana nevarume 3 nenda kutoda zvinototangira pa10 zvichikwidza. Kuti ndinyatsonzwa kuti panapa ndarara nevarume zveshuwa. Saka kwenyu kutouchline munenge muchibhadharisa mari? Aiwa, inini ndotangira hangu pa$6. Ko pabasa toziva zvakafanira kuti munhu kana mushopu chaimo munhu anochema tomboti mati $6 short time handiti. Ko munhu akachema last price yenyu imari? Ukachema unondipo 5. Ko akati ndine 3. Unozongoriskwa nekuti ndo zvinenge zviripo nekuti munhu anenge achita hana. Ndopo unozongoto since unenge uchida mari. Saka zvamakatanga muine 15 years kusvika pari zvino izvi mukutotaura matone experience? Experience ndanayo. Ndazvishanda zvenguva yakareba. Saka ndatozvijaira. Saka experience yamanayo kubasa kwenyu yakamira sei yamunonyatsoziva kuti inini izvozvi zvinhu zvikadai ndinodai zvinhu zvikadai ndinodai? Zvakawanda zvakafanana semurume wekuti auya ane kanhengo kake kadiki tinoita zvekutoti kanhu kako kashande chaizvo chaizvo. Pozoitawo munhu anenge ane ihombe asingagoni kuishandisa. Ini ndinotomuitira zvokuti zviite. Saka kutori nemumwe munhu anogona ngaatori nehombe asingagoni kuishandisa? Variko vanhu vakadaro vekutoti nyangwe ane kadiki wacho anogona kungouya ongodai hapana utonyatsokunzwa kuti panapa hapana zvandamboitwa. Saka vanhu ivavo variko. Pozoitawo ane hombe asingagoni kuita sei asingagoni kuishandisa. Ndo zvimwe zvatinosangana nazvo. Asi mimazira munoita vanhukadzi sekusaidhi kwenyu munofarira vanhukadzi vanofarira hombe here kana kuti diki? Zvakambomira seiko paya? Vanhu tinosiyana. Ini ndofarira hangu idiki ndoyai yandinofarira. Idiki kakadora here? Ndo kacho katinototi kadora nokuti kanenge kariwo kadiki. Ngei muchifarira kadora machikashora? Nekuti imwe yacho unogona kuingwa neihombe yekuti inotenge yakutouya kana kusvika kwese kumoyo kwese kunuku. Zvokuti paunozosara kusvirwa pese paipaika zvinenge zvisina mbomira mushe. Zvisina mbomira mushe. Saka kadiki kanongogumirawo ikoko kuchibereko ikoko. Ndo zvandinokadira. Manje vamwe vanoti mukakosora kanobuda? Aiwa, akabude unongochotadza kukashandisa. Ngatitarise isisu murume maanaye mimi pa experience yenyu yerumenzi kuti muri kuda kufadza murume akubhadharai $6 kana kuti akubhadharai night munoita mari? Night ini ndotangira pa25. Munhu abhadhara night yake imimi zvikiribidi zvipi zvamunoita kuti munhu anyatse kunzwa kuti mari yangu yaendera zviripo? Aiwa, inini ndinonatso kumubvisa hembe dzese idzi. Ndinobata kubva kubvudzi kusvika rekuzasi, ndichibata nzeve dzese idzi, mboro yacho iyoyo ndichiyamwa. Aiwa, zvinotopedzisira zvanyatsoita chaizvo chaizvo. Ndo zvandinoita izvozvo. Ko imimi pane pamunoda kubatwa here pamunoti inini kana murume akanyatsondibata pakadai so ndinonyatsa kunzwa zvangu zvichiita zvakanaka? Manje apa zvinoitika ndizvoti ndiri pabasa. Saka izvozvozvo ndinozviitawo kana ndichinyatsoona kuti aiwa munhu yandibhadhira mari yakawanda. Asi kana vari vamwe vese avaiwa kungoita zvokungoti tiri pabasa. Asi inini ndikanyatsobatwa ndoda hangu mazamu aya, ukanyatsondibata mazamu zvakanaka aiwa panenge pasisina kumira mushe. Kutunda munombotunda? Zvinosiyana manje kuti
wandibhadharawo mari yakawanda sei zvakafanana seshort time handitunde. Okay. Handitunde asi night aiwa night ndinototunda nekuti ini ndenge ndakutonakirwawo plus short time ka kungonzi 2 minutes tinenge tatopedza because ndenge ndakatononoka. Asi night manje usiku hwese kawo aiwa ndinotunda because ndenge ndakunakirwawo paanozoitawo raundi rekutanga rechi2 aiwa rechi3 aiwa ndenge ndatomuntu. Okay. Saka pamunoti manyatsonakirwa munotunda kangani? Ndogona kutunda ka3 kana ka4. Haipapo ndinge ndanyatsonakirwa chaizvo. Okay. Yeah. Saka kubva pamakatanga basa kusvika pari zvino izvi mune tarisiro yekuda kuzosiya here basa renyu kana muri kutoti inini kusaidi kwangu kwanditori right? Aiwa kusaidi kwandiri kutori bhoo. Kutori bhoo nekutoti ini kunondiitira ende handina munhu anonditonga. Ndinongoita zvinhu zvangu ndichiwana mari yangu. Zvokuzoda kusiya izvi handifunge ndikasiya. Kuvabereki waripi izvozvo? Vabereki vangu ndakavatiza. Ndakatovatiza zvokutoti handizive kwavanogara. Hamutaudzane hamuona? Handitotauri navo. Kuhanzvadzi? Hapana anotomboziva kuti ndiripi. Yeah, pakashata. Alright. Kusvika pari zvino izvi maane makore mangani imimi? Iko zvino izvi ndane 23 years. 23. Kubva pa15 years kusvika pa23 muri muchiita basa rekutengesa bonde? Kusiki dzinongonzi kune siki mumbosangana nadzo here? Unotombosangana naye asi uchirapwa ichipera. Unotosangana naye nekuti unogona kusangana nemurume obva warara naye kana kuti kondomu riyeri robva raputika usina kuziva kuti munhu anotorwara. Ndo maitikira azvo zvinozoita otozozviona kuti pana paini ndaakurwara ndodii otomhanya unorapwa uko unoita sei kwaunorapwa. Saka munonyanya kuenda kukiriniki here kana kuti kuchiwana? Ini ndonyanya kuenda kuchiwana. Ngei muchifarira kuchiwana? Nekuti vanondirapa zviri fast. Alright. Ko mwana aripi manje? Ndakaita miscarriage handina mwana. Wamuna mwana? Ko izvozvi murimo mubasa renyu iroro mukaona munhu anoti ini ndangu chibhebhi ichi ndikuchida ichi ndakuroora ini? Ini handichade zvokuroorwa zvemumba handitozvide zvemumba. Zvemumba aiwa ndinoda basa rangu iroriri zvokuti munhu ada kuzogara neni kana uda kuzoita sei aiwa ngatingoite madhiredi iyaya. Zveimba aiwa ina handidi zveimba ndoda basa rangu irori. Okay. Alright. Saka imimi muri kunditaurira here kuti basa iri nezera renyu 23 mati mune 23 years? 23 years matosaina zvezvo zvamuchose kutoti ndakutofira imomo? Inini zvitori nani. Zvitori nani ndifire imomo nekuti inini zvemba izvi zvemereji izvi zvinotinetsei izvi plus nekumbonzwawo vamwe vanenge vachitaura vanenge varimo mumamereji. Unotoona kuti kubasa kwangu kunokutori nani. Right kwakatodaro. Alright. Saka imi pamakapinda mubasa umu muchibva maona kuti muindustry macho makamira sei, makamboitawo here tsvagiridzi yekunyatsa kuona kuti vanhu vanonyanya kukukechai vanhu vasina vakadzi here kana kuti vanhu vane vakadzi? Izvo ndo zvandisina basa nazvo. Ini ndinoda mari chete. Okay. Mari ndo yandinoda zvekuti une mukadzi here kana kuti hauna? Aiwa izvo handina basa nazvo izvo. Izvo ndo zvandisina basa nazvo zvokuti une mukadzi here une vana here hauna here izvo zvazvako izvo. Ini chandinongoda imari ndo yandinoda. Okay. Saka imimi kana muchinge muri patouchline ndoona wazhinji munenge makapfeka kamupfekero like kamakaitaka makaita tsvagiridzi yekuti varume vanonyanya kufarira chipa munhukadzi? Varume vanotoda kutoti seumwe anogona kutofarira zvidya. Ndakatopfeka mini yangu iyoyi. Umwe anofarira mazamu chaiwo. Okay. Saka unotoona kutoti panapa ndofanira kutopfeka mini yangu kuti aone. Kana kutopfeka bra nepants otopfeka morning gown okotorivhura apa. Nekuti munhu ane zvaanoda pamiri wemunhu. Okay. Zvakasiyana siyana. Alright. Ko nhengo dzevakadzi dzakafanana here kana dzakasiyana? Vakadzi takati siyane izvi. Makasiyana sei? Nekuti umwe hatorina matinji aya atinoti matinji. Umwe anenge anawo, umwe anenge ane mahombe, umwe anenge ane madiki. Saka ndokusiyana kwatakaita ikoko.
Alright. Kwa hiyo nhengo yacho pachayo iro pacharo zvakasiyana here kuti uyane rakadai uyane rakadai semazera unozviita? Zvakasiyana. Vamwe vanoti mbambaira, vamwe vanoti kahuswa. Saka zvinhu zvakangosiyana siyana. Mbambaira hanzi ndo rakadii? Vamwe vanonge vachiti zimbambaira ndo zihombe, vamwe voti kahuswa ndo kadiki. Saka vanhu vanongotaura zvakangosiyana siyana. Alright. Asi semazera munozviita imimi kuri kuti kusiya zvewanhu makanyatsa kutarisa munoona kuti zvakasiyana here? Inini hangu semukadzi handingati pane musiyano. But varume manje ndo vandinonzwa vachiti vachitaura izvozvo. Inini semukadzi ndinongoti vakadzi takaita sei? Takafanana. Okay. Saka matinji amuri kutaura aya munoziva kuti anoshandei pabonde? Anoita sei? Matinji anoshanda zvakasiyana siyana. Murume chaiye chaiye anofarira kungomatambisa, kungotambisa chete. Okay. Umwe anotoda kuadya. Mamwewo ndeyekuti chinje murume tombotoka tete anoshanda kubata kuti chisabude bude. Okay. Ndo mashandiro ematinji. Alright. Alright. Saka imimi pamunombofamba munombobuda here kumboenda kutrip kwakati kuri kunzi ndo kune mari? Kutobuda ndo kwatinotoita. Tinotoenda kwakasiyana siyana sekunana Bhindura, Mazowe, tichingoenda kwese kwatinenge tangonzwa kuti kwarira nemari. Ndo kwatinotongoenda nekuti tinenge nchida mari. Okay. Vamwe vanoti mahure imbavha kamira vanoshandisa izvo rekuti mahure isitoti edu ma-sex workers. Hanzi muri mbavha minoti shuwa? Zvinosiyanawo nemunhu. Zvakafanana inini hangu. Aiwa ndikaona kutoti mari iyi yakaboka. Ini ndinotakura. Ende handisii ndinotoitora. Yamunenge musina kupiwa? Zvezvichitika ine ndinyatsofunga kuti alright. Ari kundipa $2. Nemari yese yainayo. Ndo zvinozondipa kutora. Ko mukagutsikana kungoti uyu munhu uyu andikecha apa ngatishandisei mari yaangondipa iyoyo mogutsikana kuitira kuti pamwe anenge achida kuishandisa zvimwe zvinhu? Aiwa handigutsikane because ndiri pakutsvaga mari kaini. Sezvamambotaura kuti mahure imbafa. Sezvamambotaura kuti mahure imbafa. Ini ndiri pakutsvaga mari. Iwo ndipa $2 ndichiona mari yakawanda. Ndo zvinozondipa kutora mari ipi? Mari iyoyo. Handiti mukuzviona. Zvakafanana seisusu ndichiri musikana kudai. Ndenge chitodawo tuhembe, tuyi kurukwa musoro, kuita sei nekudyawo nekubhadhara rent. Alright. Vamwe vasikana vanomboita zviya zvemaraundi. Imi munotozviitawo here? Zvokuti adzi tombokandirana mukando. Imbazuva munowana mari pa? Inini pazuva ndogona kuenda kumba ndiri kuma35-40. Zvinongosiyanawo nedhei racho. Kutiwo dhei rachona kuna mbinga here kana kuti hakuna mbinga. Zvinongosiyana siyana. Okay. Nekuti dzimwe nguva unotomboendawo usina. Yamunoti mbinga kana ichinge yakukecha inobhadhara mari? Mbinga ndo yanambotaura kuti kana iri night unogona kupiwa $30. Kana pashort time chaipo munhu asingarwadziwi anogona kungopa $25. Okay. Saka vanhu vanosiyana. Saka pamunenge muchiita apa pane mastaira here panyaya dzebonde idzi kana kuti munenge mukangotarisa mudenga ndizvozvo takaenda? Aiwa, mastaira akazara ende mastaira akawanda. Mastaira imwe unogona kutarisa pasi, umwe anogona kutarisa mudenga, ndogona kukotama, ndogona kuisa gumbo rangu apa. Ndiri pa-AGM bed. Ndoipi manje yekuisa gumbo apa? Mazita ini ndikakunyeperei ndinoziya chete kuita mastaira. Okay. Saka gumbo rinenge richiuya apa nderani? Nderangu inini. Ndo rinenge ratoya apa. Kana kuti kugarira 180 chaiyo ndiri pamusoro pemboro yacho. Ndichitenderedza chuma. Saka mastaira acho akawandisa. Alright. Saka pamunenge muchiita mastaira apa zvinofadza murume anenge zvinoita sei kumunhu wemurume? Vanhu vechirume ndakaona ngo vanonakirwa. Nekuti pamwe kumba kwake uko haazviziva, anongoziva kungoita iye akatasa pasi, mukadzi akatasa pai mudenga. Saka mastaira anoita kuti munhu mafeelings ake anyatsokwira, anakirwe nekuda kwemastaira. Plus mese munotonakirwa. Okay. Yeah. Saka yo pazuva ungarare nevarume wangani?
Vanogona kutodarika 18 20. Alright, muindustry mako imomo iwewe pane here pamwe paunoti ichi chibasa chedu tinochiita ka but inini pane zuva randisingakanganwe pandakamboitwa rafu. Wakambotambwa rafu here sinzi wachitanga kuita basa rekutengesa bonde? Ndakaitwa rafu kakawanda. Zvakafanana nekuita sei? Semumwe musi ndakamboenda kumazuva uko. Saka ndasvika kumazuva ikoko unonga usingazivi kuti pakamira sei panzvimbo. Ndasvika kuyo ndanyengwa nerimwe zimukorokoza. Tabva taenda musango bva tanoita zvinhu zvedu zvatakaita sei zvatakaita. Tapedza paya ndobva ndipa mari yangu bva nditi mangwana ndoda kuita sei kukuona. Ina handa kuziva manje kuti akuda chi mari yake nokuti anga ndipa mari yakawanda. Tasangana manje pakasango kai ndafunga kuti pamwe basa redu rechi remazuva yese. Zvikanzi chindidzosera chi mari yangu. Ndikati mari ndikudzosere mari ndikutofunga kuti mandedzera rimwe basa. Zvikanzi ayoka ndidzosere mari yangu kufunga kuti mari yakachipa kungowana here ukuthi inonhungwa here. Ndobva atondibata huro. Ndikati saka kundibatira huro izvozvo here. Zvikanzi ndikuda mari yangu kurumidza ndipe mari yangu izvezvo. Ndikati mari handisi kumbokupa. Kwakutondidzipa huro izvo kutoti unoona kuti maziso achena anoita kuita white. Ndikati mira ndikupe mari yako ndopa ndikaburitsa mari mbodi ndokumutambidza kwandakaita. Mari yacho wanga utori nayo kode wanga usina mari waita sei? Ndaitofa. Nekuti tinenge tasiyana kuti pamwe wangu pamwe ndavasiya uko ini ndiri musango ukatira kuita madhiri edu ebasa. Mari yako unogara naye munhu iri pabhodhi apa. Saka munotomboitira musango? Ko mukarumwa nenyoka? Totangira ipapo taiona nyoka yacho. Saka pakashata. Alright. Right. Pane vamwe vanhu vanoti hanzi basa renyu iri munogona kuitirana shanje. Ungaite here shanje kuti mumwe wako auya achikechwa apa kana kukechwa nemumwe munhu akambokecha nezuro? Izvozvo zvinotowanika nekuti inogona kunge iri mbinga munhu wewe. Obva andikecha nhasi tombotani pa100. Obva uya mangwana ada kutora panext pangu apa. Inogona kutoita hondo. Nekuti mbinga ndeyangu yakatanga kutora inini isati yatora iwewe. Saka ngairambe ichitora inini. Saka hamuzotsvagirane mamonya here pabasa penyu manje kuti mwakusvika pakuzotorawo moda kuhaya vanhu vanenge vakuzokurwisai? Aiwa, tinongorwa pachedu chete. Chete hatizohayirani mamonya. Tinongorwawo pechedu chete. Zopera hazvo zvakadaro. Alright. Aiwa, tinotenda nekutitsanangurira. Right, kune vamwe vanhu vechidiki nhasi, vasikana vechidiki kana kuti wezera rako wari kukuona nhasi. Iwo wakazvitarisa isi tingati basa rekutengesa bonde rakanaka here kana kuti rakashata? Kune mumwe munhu anoenda kuchikoro zvangu wezera rangu inini. Ndinomukurudzira kuti ngaaendere mberi nedzidzo. Zvokupinda mbava izvi hatingati ibasa. Ende hatingati zvakanaka, asi zvakanakira inini. Handingambokurudzire vechidiki kuti endai kubhava kuti hazvina kunaka. Kutotiwo ndidzingwe kumba kwedu kuda kwemusikanzwa. Ndaasingateerere vabereki vangu. Saka ndotongokurudzira kuti munhu ngaaendere mberi nedzidzo. Zvewakomana zvina kwazvinombokusvitsa. Nekutoti ukada kuita basa redu rekubhawa iri kairi unosangana nezvimwe zvinhu zvokuti unotadza kuziva kuti ukubatwa nemasiki. Izvezvi kune mablue siki ari kungouraya vanhu senge blue siki kunzi haisi kutomisa. Blue siki ndo yakaita sei? Inenge itori blue here kana kuti ringori zii? Inini ndinganyepa handisati ndamboiona. Munongonzwa? Ndinongonzwa. Saka inototyisa. Saka ini ndotongokurudzirawo kumazera angu anaya zvemubhawa hazvina kunaka. Munhu ngaangoenderera mberi nechikoro nekuteerera vabereki. Asi iwe yakambokubata here siki uri mubasa ino? Siki yakatombondibata kanenge ka3 kesi. Ndichirapwo hangu. Asi blue siki ndo isati yaita sei? Yambondibata. Yakakubata inge yakaita sei? Unobuda maruva pachinhu chako apa. Unobuda maruva. Saka mumwe anoti haubude, amwe anoti anobudira mukati. Zvakangosiyana siyana. Kuti munhu unoita sei. Panogona kuita tumapundu ugotanga kuvaviwa. Uchikwenya zvokuti hautogarikiki pane vanhu. Saka zvakangosiyana siyana. Kukuzviregera naye hazviregereki? Izvi hazvisike izvi. Izvi hazvitombosike manje. Nemajairiro andaita chibasa, basa rakapfava. Ndiripi rimwe basa ramakamboona rakapfava kunge iroro? Iri rakapfava iri.
indarirwadzi rekushanda uchinakiro aira rakapfava indarimborwadza kana kokona munhu anda kukuroora haudi aiwa inini zvekuroorwa handidi zvekuroorwa aiwa zvekuroorwa ina handidi hangu zvekuroorwa izvi ko mizera inouya imwe inombokupfimba pane vamwe vafana vechidiki vanombouya vachitomboda bonde newe vanouya vanotouya totoita zvatinoita asi zvinobva zvapererawo papi zviperera ipapo alright aiwa tinotenda nekutaura kwakanaka so thank you very much ungawo here une mamashoko ekugumisira uri kufungidzira kutiwo ini ndonyanya hangufarira kunana mama because nyaya dzakadai so dzinonyanya kubatwa nana mai vari mudzimba vana mai vari mudzimba vanonyanya kuti kana achinge aparadzana nemurume anoda kuenda kutouchline ndo basa rekutanga raanotanga kufunga wazhinji vacho vamwe mawane avo vanoti hai ndikasiyana hangu nemurume ndoenda ndotsvaga basa ndondoshanda ndodai ndozviitira mari yangu asi vazhinji vanoti hai ndoenda patouchline amene kuti unopaona sei mashoko apa unoda kuvaudza inini hangu mashoko andokurudzira ana mai vanenge vari mudzimba batei varume wenyu zvakanaka ende harisiriro rega basa rekuenda patouchline munhu unogona kutoshanda mumba chaimo kana kuti mabasa akawanda saka ini handione zvakanaka hangu zvokuti ndikasiya murume ndozoenda kubhawa handimboona hangu ari mashoko akanaka chandinotongokurudzira munhu ari mumba ndechekuti murume anobatwa zvakanaka murume haitwe rafu munhu anotaurwa naye zvakanaka ndokuti ugarisane nemurume zvakanakawo ende murume anoteererwa kana muri mumba nekuti inini akazoya kwangu inini ndinomupfekedza baby feed ndinomufidha zveshuwa zvokuti kana kumba pamuti endai kumba anototora kuti hatiti nekuti ndinge ndamubata zvakanaka saka ndinotovakurudzira vanhu vanenge vari mudzimba umu kuti batai varume wenyu zvakanaka ende harisiriro rega basa rekuenda patouchline chete mumba chaimo munotoshandirwo zvakanaka iwe chero usinako kupinda mumba pane here chaunganyatsi kuona chiri kutadza vana amai kumba uko kuti wasiwe nevarume vachiuya kutouchline chii chiri kutadzwa nemadzimai chauri kufungidzira kuti wakadzi vari kutadza ichi inini ndinoona kunge nyaya yemubedroom mubedroom zvamunoda murume achitanga kupinda kana kuti muchitanga kupinda magumbezi munhu unopindawo usina hembe ende murume anobatwa zvakanaka murimo mumagumbezi imomo ende hakusi kungomhanyira kuti ngatitei bonde tinotanga romance munhu anoromenswa zvakanaka ende futi chimwe chinhu munhu kana uchipa murume chikafu pfugama plus kuti futi murume kuti aite mafeelings munhu oita usina kana kupfeka kana ukapfeka kasiketi kako kanenge kanaka uchikotamirawo kuti mafeelings aite sei saka ndo zvimwe zvinhu futi zvandinoona plus murume anotambirwa chikapa ndo zvandakaona futi zvinotadzwa ndo chipi zviya ndo izvozvo zvokuti unenge uri pasi murume anenge ari pamusoro handiti anoita kupepetwa anopepetwa murume kwete kungoti itai munhu unofanira kupepetawo murume kuti zviite ndo zvandinoonawo zvimwe zvandinofungawo kuti zvinotadzwa nevanhukadzi vakafanana neni ko kuchemerera kunoita mukadzi paya papa zvingava here zviri chekuita neconnection kune murume pane munhu unenge uchinakirwa here paya kunenge uchida ngofadza murume chandakaona pamwe pacho zveshe unenge uchinakirwa kutochemererawo kutiwo murume kana ari padenga anonyatsonzwa kuti aiwazve kana vari mhofu unonyatsonzwa kuti aiwa ndamupedzera pozoitawo kwakungoti rega ndingochemawo zvinziwo ndanga ndichichema alright aiwa ndinotenda nekutsanangura kwakanaka so thank you very much nehurukuro yataita ndinodayira kuti vane nzeve dzekunzwa vazvinzwa kutiwo iko kutouchline kwacho hakusi nyore kuriko hako but hakusiri nyore hakuna kuchipa so thank you very much nekuita hurukuro nesu so muri yeZimbabwe thank you very much ndo hurukuro yetinge tichiita navateta ava ndofunga mavanzwa wataura kuti ininiwo futi handibvire
ameno matinji munawo? Andori nawo maombe. Anodonzwa anokudzwa neko matinji. Matinjika anokudzwa nezvakasiyana siyana. Ini nangu ndichiri mudiki gogo wangu vainditemhera pane zvimwe zveyelo zviyazviya. Taingozvitsonda tsonda tozvisa zvooma. Zvaoma zvinoita black. Tozvidhonza. Todhonzesa. Chere papa ndinotodhonza. Even watokura unokwanisa kutodhonza. Ende anokura kusvika pasaizi yaunoda. Saka nechiguno chenyu mukafananidze kuti akanenge akadi? Amwe anotokura kudai. Kozoitawo enyari papi? Inangu akakura ndokutopedzisira. Alright, so thank you very much Mhuri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare mune chikamu chinotevera patinenge tichiita hurukuro nevasikana vanotengesa bonde vatinoti ma-sex workers. So nyaya dzatinokurukura panapa zviriko zvinhu zviri kuraramika munyika yatiri kurarama. Saka so hatitadzi kuzvitaura. Tinozvitaura uye zvekare wana amai nekudzidza munenge muchitodzidzawo muchiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Mashoko atinenge tichikurukura panapa munenge muchianzwa kuti warume ngei vari kutiza kumba wachienda kutouchline. Dzimwe nyaya dzacho dziri kukonzereswa ndimi wana mai muri kudzikonzeresa. Kozoitawo wana baba ina ndina side. Kozoitawo vamwe wana baba kuti kumba kwacho anogona ngachitobatwa zvakanaka. But ari kutotiza futi achitongoenda. Kune vamwe vanongoti handidi kupfurwa, asingatodi kupfurwa nedress. Anoti ndikaona mutete ndomuda, akaona mukobvu anomuda, akaona murefu anenge achida kunzwa munhu wese. Saka zviriko variko vanhu vakadaro. Asi patinoita hurukuro nevasikana vari panapa, tinodzidza zvimwe zvinhu zvakawanda ipapapa. So thank you very much. Ngatisanganei muzvikamu zvinotevera. Mazvita.